Makadima Zimbabwe maswera sei kwese kwamuri ikoko. Subscribe hai tiri kutaura chat kusvikira vanhu vaenda. Ya. Ndivaende nguva yavakwana yekuti vaende kumamisha kwavo. Zvatiri kutaura apa ndezvekuti mwana wese wemuZimbabwe wese anofanira kudzokera muZimbabwe asedzere Zimbabwe. Ya, zvichaitika chete manje so zvichaitika munangwa kwaasi president bau. Asi haana chaakahwina idofo harina zvaraita kubva 2017 rakapinda by force vabvisa chimwe chete chakanga chapa premature. Pana zvavanoita ava vese vakaungana kudaro dai vachinzi vanoda vamaZimbabwe kuti ataure zviri free. Hapana chavanoburitsa vesa vakazvitadza kudhara. Chatiri kuda kunzwa kuti isusu vanotitenda chirudzii dai vari vanhu vanofunga. Vangobuda kapachena kutaura kuti maZimbabwe chitsvaga igovernment yenyamunosarudza. Hapana chinobuda pakati pavana china masa vari kunyeperana vanani vese. Indururani dzese dzachembera dzichidya mari yadzisingakusenzera. Matsotsesa. Toda government inoenda kubasa ichisenzera vana veZimbabwe asingatore mari yeZimbabwe. Toda government inocreata majobs evana veZimbabwe vese vadzokere kubasa. Zvakawanda zvinofanira kugadzirwa after you fuckers. Ndo pamusingaziye ipapo. Zvakawanda zvinofanira kugadzirwa nyika iyoyo mabva imi. Nyika ina kana currency ichatora mayezi inotora vanhu vanoziva economics. Vanocreata currency yedu ine silver zvandiri kukutaurira mavhidhios angu mazuva ese. Kuti zvichipire munhu wese agare muZimbabwe. Everybody, not just few individuals. Zvechizane. Munhu wese awane muimba nemba ite breadwinner, munhu wese anenge achisenza. All this industry inovhurwa maindustry aya zvakawanda. Mainvestors anouya. Kana mune government inenge ine mahuman rights akanaka isiri yechimbavha. Zvinovhurwa zvese izvi half yepopulation yese nyika yese inobva yatanga kusenza. Mumwe akubatsira mumwe ndokukura kwatakaita ari pabasa anobatsira 4 5. Nazi zvinobva kupi izvozvo nechigovernment chisingazive kuti kunosenzwa ichi. Chigovernment chinoswera chiri mun'anga ichi. Zvinobva kupi zvese izvozvo. Ndoda kuti muzive kwatiri kuenda. Azvibude ndapane government iri corrupt yembavha. Inotaura zvemarese vamwe vanhu varungu vakaipa ivo vachiba nevarungu. Vachidzinga varungu munyika ivo vachizonogara ipapo zvisina production. Nyika ichibva yafenda, nyika yakutananiswa zvemadiamonds zvicherwa. Agriculture pasi zvese zvasiyiwa zvese, nyika ichibva yapinda nzara. Nematsotsi asina kumbokura achirima. Havana kumborima. Havana kumbopa mombe vana. Havana. Hapana chavanoziva kuti kurima kunorevei. Zvinosenzeswa chii kuti pazonzi paita zvakati. Zvamunangwagwa zvamuri kuona zvese zvekuba zvaari kuita izvi achisenzesa vanhu. Ko nyika yese ichibva izobva sei? Makambani ese makuru aemploya thousands of Zimbabweans achingozobvarika sei? Kana muchiti munozvigona imi. Ibva ipauye government inovhura zvinhu zvese maZimbabwe adzoke kubasa. Zimbabwe inotarisa kufamba pamusana penyu pane politics dzenyu dzakaipa imi. Moda kuzviita government imi musina kuelektwa. Ende hapana achasarudza matoro akaita semi. Mari munadzo muri kudi kubva apa pagovernment apa. Ibvai apa. You are dirty. Mese all of you. Tarisai zviri kuita vana veZimbabwe izvo chinonzi nyika chii? Varidzivayoka. Varidzivayo kana vachishupika vachirara vachishaya pekuberekera vana nei. Zvinokufadze chii emasoni? Zvinokufadze chii izvozvo? Ndosaka tinoda kuti uende chat. Mishonga yako nachivhaya haisenze barwedo runo unotoenda chat. Ndoda kuti maZimbabwe munzwe zvatiri kutaura izvi. Anotoenda chete munhu ndaabve. Ndozvirudiwa nenyika yese munhu ndaabva haana kusarudzwa tsotsi. Zvese zvari kutaura zveconstitution izvozvo zviri kupinda munzeve dzani izvozvo.
unochinjirwa constitution nemunhu asina kana chii chaanogenerata mande to mande anoenda kumba kwake achinorara nyika ichiparara. Corruption ndo pamusha payo. Anoswera ari mun'anga nevanhu vanouya nemasaga emari isingazikanonzi iri kubva kupi. Ndo zvamakafira here nemi makomuredzi imimi mururamba makanyarara nyika ichiparadzwa kudai so nembavha yekuzambia iyi. Toda kuti uende chete iwe criminal iyo. Ya ndo zvatiri kutaura pana, hatisi kuzomira handiwazvinzwa kusvikira waenda tsotsi. Get away munyika medu iwe, hauna kuelektwa iwewe. Zvese zvauri kutaura hazvisiro problem nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vane maproblems ari double. Havana employment, havana health system. Zvakaenda kupi zvinhu zvese izvozvo? Get away iwe muchikunda mani. Zvakaenda kupi izvozvo? Ndo zviri kudiwa nevana veZimbabwe vasenze munyika mavo. Ma-human rights are clear. Munhu wese anobvumirwa kutaura zvaanoda about this country. Haisi nyika yenyu imi muri madofo mabwidi imimi. Munouya muchibhana maZimbabwe ese kuti ataure chokwadi. Kusvikira nyika yezvinezvi yasara vanhu vese vakaonda vese vasina mabasa. Pamusana pepolitics dzenyu dzechibwidi idzi. Toda kuti muende Munangagwa Emerson nechimukadzi chako ichi. Ambomira chinhu ba. Muri kuenda mese nanakuziria mese. Iri kusvika nguva chete munotopa mhanya chete masatani imi. What do you know? Munotaura zvinhu zvetribalism zvokuti hanzi takazodai takazodai. Iwe zvawakaita zvinganiwe mubhuku mako mawati munonyora mubhuku iwe. Zvawakaita zvinganiwe zvasisa nyika kuti inyure so. Nyika iri kuzikanwa nemunhu wese kuti isvike mumadhaka, ndiwe waimburidza chizano ichi. Uchida kuti uzozviita president iwe usingadiwe nani nani unokurira muZimbabwe, hapana anokuda iwe. So tsiwe ndiani angaelekte mupavha yakaita saEmerson. Tichakutsvaga chete iwe. Ya, tichakutsvaga chete zvako zvauri kutaura kuti uri mukaranga uchinyepera vanhu. Mukaranga nemazita 10. Get away muchawa iwewe. Ndione traburu yese. Maporisa ako hachasumudza chinhu nechizita chekuti zane hapana anoda kuzvinzwa. Full of shit. Toda kuti maZimbabwe muunzwe news idzi. Toda vanhu vanosumudza economy, not matsotsa. Toda vanhu vanoita kuti maZimbabwe adzoke kwaari kubatwa seunapwa. Chii chakaipa about that? Vanhu veZimbabwe, wherever you go you see them. Pamusana pei, pamusana pemaporisa echibhanditi ari kuitwa netsotsi rinonzi Emerson iri. Simbhanditi raifanira kugara mujeri. Dai uri president anonyatsosensa, hapana ari kukuda, wadi kuresigna iwewe. Ibvaga paipapo hapana shortage of leadership. Get away. Dzokera kumusha kwako kuZambia. Waba mari yakawanda ndiwakonzera mahospital aya kuti aite dry. Nemari yawakabayiwa. Zvakamboitika in the history of Zimbabwe kuti inoshaya mari yemishonga. Nasi uno maZimbabwenzi amen umasurvivira avari kuita pamusana pako. Toda kuti uende. Ndo zvatiri kupostera mavhidhiyo. Hatisi kudzokera kumashure kusvikira Emerson wabatwa pauro. Criminal. What is independence yaunotaurira vanhu veZimbabwe today? Ndiwe wega unokwanisa kupota uchibuda munyika uchidzoka uchiita sei? Nyika ine millions of people, they want to go home and work. Hapana employment. Taurwa zvinhu zvechizano zano zisina kana chicha zvinounza. Get away nechizano chako. Matsotsenya, get away by mese. Tutonositana ipapo chet Emerson. Chatiza chet. Kungoedza chet ndenge chitukana newe chet. Kusvikira waenda. Hapana hauna kuelektwa iwe. Uri kumbiridzwa nematsotsesa asina basa nevana veZimbabwe. Anoroera maoko zvinhu zvakadhakwa. Nyika yese ichiparara. Get away Emerson. Hapana chada kunzwa nechigovernment chenyu ichi. Yeah. Whatever you are doing, it's nothing to us. Get away.